Maita henyu adikani tasangana zvakare pane rimwe vhiki. Ndokugona kuti sarudza kuti tandazane tiri muchirongwa Mai Chisamba Show umo matinotaura nyaya dzechokwadi dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana. Nhasi tine nyaya inorwadza mufunge, tine urombo dzimwe nguva tinosvika muri panyaya iyoyo, asi tichazoda kutaura kuti tozvigadzirisa seiko. Tikatarisa muongororo, nyaya dzekurambana dziri kuwanda kumakoti edu, kumatare edzimhosva, zvinorwadza kurambana kwevanhu. Topinda zvakare mumisha, kune vamwe vakarambana kare kare, havataudzane murume nemukadzi. Mumwe akagarira mota yake yaakatenga, mumwe akagarira kuti ndini ndakatenga stendi, mumwe akagarira kuti zvinondachembera ndeenda kupiko kana bhasitopu yekumusha kwangu nichaiziva here. Zvikonzero zvakawanda wanda. Regai ndikugashirei mese neuwandu hwenyu, ndoziva kuti mabva kwakasiyana siyana kumakambani nekuzvimirira. Regai tipe nyanzvi dzedu vadare vedu mukana wekuti vazvisume patiri. Ndotanga namai kunze. Mazvita Dr. Rebecca Chisamba. Makadi yenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Pastor Margaret Chabuka veku Life Covenant Church. Sezvandogara ndichitaura kuti ndiri mai, ndiri mufundisi, ndiri mudzimai, ndiri mbuya. Tinokutendai nokunge muri pano. Tinotenda Mai Chisamba. Ndinonzi Reverend Clemens V Machakaire. Ndinoshanda neMCCZ kana kuti Marriage and Counseling Center of Zimbabwe. Ndiri marriage counselor, ndiri researcher, ndiri church leader zvakare. Tinokutendai. Ini ndinonzi Madenyika Makadzawanda Mangwiro Magwenjere. Ndiri munhu ari pamudya ndigere pensioner. Ndaishanda basa ndakange ndiri vaye vanonzi local government practitioner. Tichishanda muhurumende dzematunhu. Tinokutendai nokunge muri pano. Aiwa, takapombodzeka, mafundisi aripo, vaparidzi varipo, vezvikoro vekunana UZ, kunana Kosa, nevamwewo vabva vagari vechitungwiza neHarare. Nai, vamwe vabva kunze kweHarare, tinozvikoshesa izvozvo. Ndakutanga nemi vamagwenjere. Chiko chiri kumboitika kuti titoita zvokuti kana vanhu vakanotarisa vanotoona kuti kurambana kwawanda. Chiko ndinoda kubvira pakutanga ndombopa nhoroondo dzekumashure. Mainzwa vakuru vachiti roranai vematongo. Iko zvinezvi taakuti tikakwira mukombi totochinjana nhamba mangwana taababa namai. Atizivane. Atizivane. Pamwe afarira jini randakapfeka. Inuwo ndaona make-up yaakaita ndisingazive kuti haana vhudzi ane mhanza. Iye zvino mukatarisisa Mai Chisamba, pamakatsvetswa imi, taipana nhumbi kana kuti ndume. Kuti tadida, takuranzira vana atete vatsvetera. Tozosangana tonopana nhumbi kwavatete. Tapana nhumbi kwavatete tofambidzana. Tabva ipapo tozosvika pachitsidzo chokuti taakuroorana. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Tomboenda pana Reverend, ticharamba tidzoka kwamuri senyanzvi. Vatipa nhoroondo yenyika yakare. Asi mazuva ano kare haagare ari kare, asi tinokoshesa kare sekuru nambuya muri muno. Tinozvikoshesa nekuti hatigone kufamba rwendo rwemberi tisingaone zvakadini zvakaitika sure. Asi magariro ataakuita, pada kunetsa, mashamwaridzana ataakuita, onetsa tichazvinzwa. Vamachakaire? Zuva rega rega unowana vamwe vane mbonje. Zuva rega rega unowana vari kuchema. Dambudziko riripo nderekuti vanhu vakabva pamurayiro waMwari wekuroorana. Mwari vane marongero avo nematarisiro avo avaitarisira kuti wanano inge iri. Zvino vanhu vakubva ipapo, ndinogara ndichitaurira vamwe vanhu kuti kune wanano dzinogadzirwa mumastriti, idzodzo hadzirarami. Koita wanano inogadzirwa kudenga naMwari, iyo inorarama. Nyaya yatiri kutaura yewedhi rinoti kurambana, haimo muvhokabhulari kana kuti mumashoko aMwari.
nekuti Mwari havana kunyora chinhu chinonzi kurambana. Divorce chinhu chakanyorwa naSatani yatinoti the devil ndiye the author wekurambana. But chiri kurwadza manje nyaya yekurambana, kare isu taizova kuti vanhu kana vachinzi vakarambana tichakura ainge atopuwa gupuro atoenda kwake akutogara kumusha kwake uya akwake ozova kuti vatete vedu vakarambwa vachizova kuti Budha havachisina chii mudzimai. Zvino iye zvino percentage zhinji yakatorambana asi vari vese mudzimba. Tine vakadzi nevarume vekuti vakarambana. Izvozvo tiri muno mwatiri munomu muchikuva imo muno matiri kutotaura tinotori nevamwe vakatorambana vari pakati pedu ipapa nevamwe vakatorambana vari mudzimba asi vakatotarisana baba namai. Vana havasi kuzviziva kuti baba namai vakarambana. Chinonzi kurambana haisi nyaya yekudzingwa kuti enda uku, haisi nyaya yekunyimwa pei. Chinonzi kurambana nhau hombe inonzi kurambana panhongonya pakushayikwa kwebonde mumba. Bonde rikachishayikwa hapachisina communication mumba. Mumba hamuchisina rugare, umwe nomwe akungoita zvake mazvake. Ndosaka tichienda kumatare mazuva ano kune matare avakutonoti vakutonopiwa inonzi chiko order yekuti ukakumbira inonzi peace order kana reciprocal order yekuti ndogona kutoramba mai machakaire asi vachiramba tigere tese ipapo. Ndizvozvo ndichivamendena ndiinavo. ndizvozvo tinoramba tichidzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Mai Chabuka, munoiona sei kurwadza kwekurambana? Mazvita Dr. Chisamba, kurwadza kwekurambana kunobvira kutoti Mwari chavanorwadziwa nako, kwanotaura kuti vanovenga kurambana, vakatozvinyora mumagwaro. Kana ukaona Mwari votaura kuti kuvenga ivara rakadzama stereki zvikurusa. Saka vanozviziva kuti panorambana vanhu zvinoitika kunoti kunorwadzwa kwomunhu mumwoyo, mukadzi kana murume, zvine zvikonzero zvakasiyana. Kwoita vana kana panga paita vana, kwoita hama dzakatenderera. Saka kazhinji kana tiri kutaura kurwadza kwokurambana, pandaizvifunga nezvazvo kazhinji vanhu tinogona kunge tichiva neundingovene watingati kuva selfish, kuti ndangofunga ndorambana navachabuka nokuti inini ndini ndazvikonewa kana zviri kungondirwadza. Asi handisi kutarisa kubva kuti kumwana, kubva kuti kumukuwasha wandinaye, kubva kuti kuvazukuru, kuna mai vangu, kuna baba vangu, kubva kuvanin'ina vangu, kuna navatete vangu vekwachabuka. Saka kana tiri kutaura kuti kurambana, ndoda kuti munzwise kana Mwari pachavo vachitaura kuti ndinovenga kurambana. Mashoko makukutu. Ngatisangane muchikamu chinocheka. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Ugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili. Ugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili. Mukoko mudiwa naka. Every woman is beautiful with Rubli. Every woman is beautiful. Find yourself. Believe in your Maita enyu adiwa tari tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Tiri kukuonai makawanda muri kufarira Facebook page yedu inonzi Mai Chisamba Show Official. Dzimwe idzo dzakanyorwa idzo hadzisi dzedu, yedu Mai Chisamba Show Official. Tinokutendai. Ndiri kuuya kwamuri, regai timbotanga nemunhu womukadzi ndinonzeka kwamuri Samaita. Tombotanga taenda kuna Mai Chabuka. Zvanyeketera zvakungoita se zvazvinokodzera. Munoziva kuti chinhu chakashata kunyange chikawanda chinoita ndokugara kwazvinoita. Zvinonzi kana munhu akagara achirohwa musi wanenge asina kurohwa anotobvunza kuti vari kurwara here, zvaita sei, nokuti haachaziva kuti zvinoitwa ndezvipi. Hanzi vanhu vakawanda vagere chete mumba. Zvikonzero izvozvo ndezvipiko zvinoita kuti nababa kana kuti nemudikani wako
mutadzi kuyanana muchingogara kuti ini ndakagarira zvakati. Mazvita, ndakagara pano ndanga ndiri kufunga. Nezuro ndaiverenga ndichingota hangu kudzidza zvimwe zvandaidzidza. Ndichaedza kuzvitaura nechirungu kuti zvibude samanzwisiro andakazviita. Zvakanzi pane imwe tsumo yechirungu inonzi silence is golden. But venyika yekumwe kuFinland zvandaidzidza nezvazvo research kuongorora kwandaita. Vakaita tsumo iyi vakaiti silence is golden, talking is silver. Vanotaura kuti silver inozowanikwa kana vanhu vambogadzira gold, silver yozowanikwa. Saka nguva zhinji mashoko anoita kuti either mukadzi kana murume afunge kuti ini panoka ndoziva zvandagarira handichadi kutaura nababa vaka kuti namai ava pamusana pemashoko avanenge vachitaura. Ende vazhinji vakashatirwa vanoita chinya chegurwe vagodambura makumbo nemashoko otaura mashoko anotsondora pachimanyika moyo mumwe wake mudikani wake. Nokuti kana uri kuda munhu mashoko atinoshandisa nonzi ida mumwe wako sokuda kwaunozviita. Saka ini kana ndichida murume wangu ndosiya kuti ndikataura mashoko aya anonzwa sei, iye achataurawo kwaye achafunga kuti anonzwa sei. Saka vanhu vazhinji vapedzisira ati munomu ndichagara asi handitauri nawo baba. Ndokutanga kukufa kwemarriage kana mashoko makukutu ari kutaurwa. Hanzi kana totaura ka tinowanzokurudzira vanhu kuti kana muchinge manetsana nenyaya ingotaurai nenyaya yamanetsana. Vamwe vanoita muzerere sezviri kutaurwa na Mai Chabuka. Vanoita muzerere imi manetsana pamwe pane chafa pamba kana chaputsika ingotaurai nacho kuti chaputsika nekuti changa chisina kugara zvakanaka chazodai mopedzera ipapo. Vamwe vanobva kuti afanika amai vako iwewe vakada kuzodai hanzvadzi yako yakazoti makupinza vanhu vese vasina basa. Ndizvo zvinozonetsa izvozvo vamachakairi. Dr. Chisamba, pane zvikonzero zvakati wande zvinoita kuti vanhu varambane. Ndichataura zvimwe zvacho. Mapoto kugara vanhu musina kubvisirana pfuma. Chimwe chechikonzero choita kuti vanhu vakurumidze varambana. Vanhu vakaburana pasina kubviswa pfuma. Murume anogona ngokusiya voziye kwaarana ngoti hapana chakaita. Mukadzi anogona ngofuma achienda kuti hapana hazikanwi kuvabereki vangu, hapana chaakabvisa. Saka chinhu chinokurudzirwa kuti vanhu ngavabvisirane pfuma pakuroorana paya. It's a sign yekurespecta mudiwa wako waroora iyo iya. Then chechipiri tine nyaya dzekukudzana. Kukudzana, respect nesubmission ndo zvauraya dzimba. Mumba hamugoni kuita machongwe mairi mukararama. Simukatinzane yauraya dzimba zhinji Mai Chisamba. Mamarriage mazhinji madzimai mamwe haasi kusubmita to authority yababa. Zvitendero zvose zvatataura zviri munomu zvese zvinotaura nezveauthority yababa kuti munhukadzi anofanira kuzviisa pasi pemurume wake amuroora. Ende varumewo kana pachitaurwa nyaya yesubmission hazvisi kunzi waadictator kana kuti watochikara mumba. No, unotonzi iwe unofanira kuda mukadzi wako, ndiwe musoro wemba. Kana uri musoro wemba kuona kuti mai zvavarwara varapwa here, haufaniri kuti unge uri baba vanoti musoro wemba vanoita upenyu hwese vachirara musango. Mashoko makukutu arikutaurwa nababa. Kana uri baba unoona ubaba hwako mai vachionawo umai hwavo nekuti mukakakatana mukutaura mashoko. Vamwe vanonetsa nekuti vanoda ivo kunge vari ivo vanotaura shoko rokupedzisira. Kunyange vatadza ivo vanoda chete kuti mumwe munhu ati kubva. Zvino vamwe vakuitwa kai kunzi kubva sorry. Kubva sorry. Zvino kana iri sorry yekungokunyaradza haina zvainobatsira. Tinokutendai baba Machakairi. Vamagenjere. Maita henyu. Chimwe chandinoona chaakunetsa mukati medzimba umu inyaya yemakwikwi kuenzanisa nguo nedzatarubva. Kuti vatakavakidzana navo vakatenga masofa svondo rapera, ine awakanditizisa naona nhasi ndiwo achiri muno. Atichatarisa kuti kuwana kunosiyana murombo munhu. Zvino vamwewo futi kana zvauya futi pfuma yacho baba kana amai pano mumwe asiri kugona kuishandisa zvakanaka. Pfachu kunana mapfachu. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Nduke kwa Nelson. Zvakawanda zvatinorega kuita zvakaipa tinozvirega nekutya kuti vanhu vanozotiwo kudii. Chinhu ichocho chashayikwa mazuva ano kazhinji zhinji. Kwane upenyu hwekuti kana ndikaita anondibvunza ndiani.
zviri kubvawo pakuti mhuri hadzisisina kubatana. Saka kana mhuri dzisisina kubatana ndikaroora mudzimai wangu, ndinongoti kana ndikamuramba anondibvunza ndiani, nekuti pandaikura vaisandirera. Saka munhu akashaya ganda kumeso kanokonzera kuti ungoita mazvake. Nemaequal rights akati kuuya madzimai akutiwo ndikaita zvandaita anondibvunza ndiani. Saka ngachiwanikwe chinhu ichocho mudzimba. Ngatinyarei hama dzedu, ngatinyarei vakuru, ngatinyarei nai pachedu isu sevana kana sevakuru. Ukava nemundangariro kuti ndinobvunzwawo nani kana ndadaro, ndosaka muchiona kuti mafundisi kurambana kwavo kushoma, nekuti vanotya kuti kereke inozotowo kudii. Mashoko makukuta. Asi tinovimba kuti vanenge vachidanana. Mwana ari kutaura zvechokwadi kuti tikaita zvinhu zvekubatana, nekuti munotongozonzwa kamumuri kuti John ane mukadzi kwaakaroorwa hakuna kana chi. Asi ngatiregei kuona kunge vanoita kuti wanano dzisafambe ndana mai, nekuti zviri kutaurwa ndiri kuzvinzwa kuti ana mai vada kubva vakwikwidzana nana baba, ana mai vanobva vazvitochi. Amai vane chigaro chavo, baba vane chigaro chavo. Baba ndiwo musoro wemba, mai mubatsiri anokwanira. Saka vese ngavazive nzvimbo dzavo. Chekutanga, maGiriki vane mashoko matatu andichada kuti nditaura, handichatsanangura hangu. Kune inonzi eros, kune inonzi storge, kune inonzi agape. Hanzi ukataura muGiriki kuti ndinokuda, anokubvunza kuti unondida nerudo rwupi. Anoziva kuti kana wauti storge muri kuda kungoita one night stand zvobva zvatopera ipapo, hazvisiri zvemusha. Kana wati une rudo rwaagape, anoziva kuti munhu uyu arisarudza kufa neni kutambudzika mukufara. Saka regai nditaure ndichiti dzimwe nguva tiri kungonzwa kuti rudo kana kuti love, hatitombonzwisisa kuti chanyanyoda munhu uyu pandiri chii. Pandinotaurira vazhinji ndinotaura kuti murume ari kuda mhuno yako chete, mumwe anoda pamwe your body structure yauri, mumwe anongoda pamwe unhu hwako, mumwe anoda mukadzi mutsvuku. Saka ndichizobvunza kuti vakanzi vatema varoorwe vanoroya here? Saka nyaya iyoyo regai ndifambe naye ndichiti zviri nani kuti murambane pano kuti usvike pagedhi, wabva uko uchifara wasvika pagedhi wadavhura gedhi waukoka hasha dzongopinda nadzo mumba. Vana ivavo futi they will suffer, nokuti vatoziva kuti vabereki vedu havasi kuwirirana pano. Saka zviri nani vana vatoziva kuti baba namai varambana. Regai nditaure ndichiti vana zveshuwa vanokuvara. Hatambozvitaura pano apo kuti kana mumbe dzichirwa chinokuvara huswa. Vana ivavo tatosiya vana vari kusaidhi aidha ramai kana kuti rababa. Ndizvozvo zvichireva kuti vanenge vanzwisisa sei. Maita henyu baba Gandari, tinokutendai. Vana havagone kutora mapato kuti tiriwo kwamai tiri kwababa, zvinorwadza. Ngatisangane muchikamu chinoteera. An evil is coming. Are worth fighting for. Zvinhu zvakawanda zvatiri kuona zviri kungobata maziso zvedu, handizvo. Upenyu hwefeki anongoema tinyingu nguo dzouswa, ukatiudziye moto dzotsva. Murume mukuru unoomesa ashaya sewakarumurwa nemhandiri aida kuti anhadzi asingasvikiri. Maita henyu adikani, tasvika muchikamu chekupedzisira umo matinongoswinya chete. Tiri panyaya yekutaura kurwadza kwekurambana. Mimwe michato iri kugurwa, vamwe vagere mumba vakangorambana kare. Manzwa zvikonzero zvakasiyana siyana. Asi regai timbodzokera panyaya yekodzero yambosumudzwa nomumwe mutauri. Nyaya yekodzero haine zvese izvozvi. Vanonzwisisa kodzero havanoziva kuti kodzero hadzisi dzekuti unorwisana nemukadzi wako. Chinonzi kodzero kuti kana iwe une dhigiri uye aine dhigiri motambira mari dzakafanana. Hazvinei newanano. Handitika kunyange kuvana vedu kodzero yako yekuti upinde chikoro, asi iwewewo unofanira kuverenga. Handiti? Saka kodzero ngatiregei kungodziisa pasi riripo kana tiri kumisha yedu ikoko. Ndouya kwamuri kuti chamunoda kungokanda kumusha 30 seconds. Zano pangwa une rako. Vanhu vakungoti vakanzwa zvavanzwa pavavakidzani nazvo vari kuzviputsira dzimba dzavo. Mashoko makukuta ari kutaurwa.
Touyazve pana Nyandura akataura akati unouya ndapinduka runa murume wangu. Andina kuvinga sadza asi iwe. Ndinorara ndakatarisa madziro sokunonzi ndakafirwa ndakamirira kupa tsvimbo. Varume ngatiuyei ngatigarei mudzimba dzedu. Zingizi gonyera pedyo. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Pakurwadza kwekurambana ndingange ndakanganisa zvandafambira pano nechandakagarira pano ndikasataura kuti kana uda kuroorwa kana kuroora namatira wauchandaroorwa naye kuti wachakuroora. Isu ana mai ana baba, isu ana mai vana baba tofanirwa kunamatira ungaa mudzimai womwana wangu kana murume wemwana wangu, nokuti ndinorangarira rimwe gore randakazvara matwins ndanga ndichiri mwana mudikistereki, asi kwakauya vamwe mai vanga vari vechikuru vanga tiri tumagava mwedzi turi tutwikitiki, asi mai avakabata mukomana nomusikana vakatanga kunamata zvavakanamata. Chakanyanya kundibata vakataura kuti ndinonamatira mukadzi wake ndigonamatira murume wake, nokuti unofanirwa kunge oti nzira yake ichifambiswa makore akanaka kusvika asvike pamukadzi kana murume wakakwandana naye. Mashoko akanaka. Kunamatira mhuri dzedu, kuzvinamatira zvakakosha kunamata. Vamwe vanozona kunge vanhu vari kunamata. Mwanotobvunza kuti muri kuenda kuchechi manyatsoshupika matambudzika nei? Kuenda kuchechi hakusi kushupika kana kutambura, kutsvaga upenyu. Kana kune vasati varoorana musamhanyire kupinda muwanano, munopisa. Dzidzanai musati mapinda muwanano. Ona kunogara umwe wako, dzidza uzivane nehama dzake usati wapinda muwanano naye. Kana mapinda muwanano remekedzanai, mukudzane, mudanane, uyezve usagara nemwana wevanhu. Imi vanhurume makadziya musoro vazhinji venyu, musagara nevana vevanhu musina kubvisa pfuma. Endai munobvisa pfuma vabereki vedzimaiwa. Zvine ropafadzo yazvinounza mumereji yenyu nemumhuri yenyu. Mashoko akanaka ari kutaurwa namufundisi wedu. Ndiri kuya pauri kudzidzana, kuzivana. Ini ndakasiwa ndine vana vatatu. First born akapedza form 6 last year, kozoti mudikane 3 years. Murume wangu anosenzera South Africa, akamboenda for 4 years akadzoka. Ndakangomirira zvandanga ndakarayirwa kumba kwedu kunzi unonomirira. Paakazodzoka ndobva ndikumbira regere ndikanzwisa kuti mumwe wangu anga akanditadzira. Achitaura aiti ndada kuti ndikumhari, sendaifunga kuti kuseka. Ndobva azondipa kamwana kane 3 years kamusikana. Ndobva adzokera ndobvaenda for good up to now. Asi ndakatobva mumba ndakaroorwa ndikachata ndikanyatsoteedzera maprocedures ese anoitwa kuti mwana anenge achiitika zvakanaka. Saka ndoda kungodzidzisa variko nhasi kuti kana zvaitika muupenyu izvozvo zvibate, zvichengetedze. Ndikatomira nevana vangu apa yubisho kuti ndofana wake munhu uyu. Ndinongokutendai Mai Chisamba nekuti vazhinji vadzirwa zuva ranhasi. Amen. Tinokutendai. Dzimwe nguva mufungeka zvinoita seuri kuvatora pamutsetse mumwe chete. Watora uyu ibhinya, watora uyu ibhinya. Ramba wakazvibata, kudza vana vako, chengeta vana vako, ndizvozvo. Asi tinozombowana muongororo kuti vakadaro ivavo vanozouya zvakare vamuchari vachiti ndiendesei kune mudzimai wangu. Ndosaka muchinzwa Mwari vachiti kana vanhu vakuchata vachiroorana muupenyu nemunhamo nechimukukutu ndo nhamo yacho. Munofunga kuti Mwari aifunga kuti kana mumwe murwere angachira flu anoziva kuti zvinozorema. Ndouya pamuri baba. Pane pamwe pandinoona ini panenge pane dambudziko pichana. Madzimai vanenge madofo nekuti murume ini handina pandoenda kumaextra lesson. Mukadzi unonzi kuchina, kuchitatu kupi uri kunorayirwa. But woona kuti dambudziko iri seriri kuramba riri rimwe. Iwe uri kurayirwa misi nenguva. 1. 2. Poita pamwe pekuti zvawarayirwa namufundisi zvinodiwa nemurume wamai mufundisi, kwete neni. Dzidza zvandinoda ini. Zvatiri muno mustudio tiri kutodzidza zvakasiyana siyana zvatinogona kunoita apo neapo. Iye zvino mumatarisa masangano akawanda vana baba vane zvavakuitawo. Kunotoriwo nenzvimbo dzana babawo vanoita zvana baba zvanachi, hazvisisiri zvechina chete. Pamuri mukupera ndichikombera ipapo Mai Chisamba. Zvikange zvaramba takukumbirawo hurumende nevemutemo. Takamboisa mutemo kuti tisabatirane mafoni. Chitipawo kamutemo unoita kuti vanhu vambunyikidzwe kuti varambe vari vese. Kana uri mutemo unowadzvanyirira varambe vari vese, zvingave nani titye kurambana. Aiwa ndo mafungiro avo. Handiti ndizvozvo. Toenda pane mukwasha. Maonero anenge achita mukoma wangu
nekuti kumakereke kunodzidziswa zvakasiyana zvichida vamwe mungaone nevhudzi mumusoro inonzi outside appearance yamunogona kunitarisa nayo. Ndo zvimwe zvinogona kuita kuti vasikana vagone kundishora. Pamwe anogona mukati wemarasta ndevembanje ndezvakati. Inonzi outside appearance, kuratidzika kwako iwewe semunhu. Zvakare chandoda kubata ndechekuti isusu vechidiki wamukadzi wacho wamutora kupi, makawanana kupi. Autore mutohwe kwachirumanzi ukauya ukadyara muharara ukabereka mabhanana. Watora mukadzi kubhawa uri kutarisira kuti achachinja, anochinja zvevhiki 2 vhiki 3 oenda kwaapa. Aiwa, kana tiri Mai Chisamba show hatina anotadza nai. Munhu wese anotaura sekuona kwake, semafungiro ake. Asi dzimwe nguva ongororo netsvakiridzo hainei kude kwamakawanana. Nekuti hauzivi chapinza munhu mubhawa. Mumwe munhu apinda nedambudziko. Mumwe munhu apinda nokumirira mumwe munhu akamirira. Vamwe tiri kuvaona vachitendeuka panguva yekupedzesera vachiita zvinokosha. Regai nditi kana toita zvinoiteka munoziva tiri Mai Chisamba show. Chiringazuva chiya chinava chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Iye zvino chiringazuva chedu chabva chatsvuka chikakwata. Regai ndikuvimbisei kuti tichaedza kuya nechikamu chepiri panyaya iyoyi, nekuti tiri kuona kuti haina kunyatsopera, haina kubvuraudzika. Regai ndikutendei nouwandu hwenyu. Regai ndipe kutenda kwakaperera kune vatibatsira basa vachikaira chirongwa, Pastor Chabuka, Pastor Machakaire, vamagwenjere. Tinotenda zvakadii sangano zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndino yenyu Dr.